vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions, kune chimwe chirongwa icho chirongwa chatinoti domestic issues, kana kuri kunzi munenge muine madomestic issues avo amunenge muchisangana nawo mumamarriages enyu. Munokwanisa kuuya nemamessages enyu, uye zvekare kune avo vanenge vachida kupawo miono yavo, zvekare munokwanisa kutumidzira mavoice notes enyu, then ndobva ndazomaposta zvekare pano pachannel yedu. Saka nezuro paissue imwe iyo yatakaposta yemadomestic issues, pane vamwe avo vakatumidzira voice note ravo iro randichazoplaya at the end of this episode. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 41 years ekuberekwa, saka nemurume wangu takangoitawo mwana wedu 1. Ndoda kungobvunza kuti ndo chikonzero here chingasakisa kuti hama dzemurume wangu dzinge dzichiti ivo vanoda kuti murume wangu ange achiwana zvekare umwe mukadzi, but ndakavaudza kuti mwana uyo 1 wacho watakaita handiti mwana mukomana here, kana kuri kunzi muri kuti munenge muchida kuti zita remhuri risazofa. Handiti uyo mwana mukomana achaitawo mhuri yake, achaitawo vana vake, but ivo vachitaura vari kuti vanoda kuti iye murume wangu ange achitora mudzimai wenumber 2, ende maonero acho andiri kuzviita mukadzi uyo anenge atovako. Ameno zvimwe kuda dzingoriwo pfungwa dzangu. Zvino ndingaitawo sei? Ndotaurawo naye sei in a way yekuti it will be respectful. Kubva ipapo pandakataura navatete vangu tikaita sekunge tanetsana, iye akarakidza kuti ainge abhoyekana nazvo. Ndakabva ndazombosiyana nayo nyaya iyoyo, but iri kundidya mumwoyo mangu. I feel as if I am dying each and every day. I feel as if I am dying a slow death. Ndotaurawo nani nekuti handinawo wandingataura naye. Ini ndiri kufungidzira kuti zvimwe kuda uyo musikana uyo waakambodanana naye apo paainge achiri kuchikoro anenge ndiye uyo wavari kuda kuti iye ange achizotora apa agara zvekare aine mwana wake 1. Saka ndiri kuzvibvunza kuti zvino tichazoraramisana here, nekuti ipapo apo pandakazopinda mumarriage takaita sekunge tanetsana inini naye mukadzi iyeye, because tainge tichirwira mukomana iyeye uyu murume wangu. So handizivi vedare mungandipawo advice yakaita sei zvinhu zvekuti zvinogara zvichingondinetsa zvichingondidya chete mumwoyo mangu. Kana mukapostawo nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Dai zvainzi murume wangu iyewo anoteererawo maconfession awa, ndaifara chaizvo, nekuti aizoti kana anzwawo confession yangu zvimwe kuda aikwanisa kuzoya kwandiri, because ndo zvinoitikawo mumarriage medu. Tiri vanhu vekuti pane zvose izvo zvatinenge tichitaura tinongotaura pari pafoni chete, hatina nguva dzekuti tinogarawo pasi tobva tatanga kudiscasa. Kana aine zvakakosha zvaanenge achida kutaura newe anokuignowa, then anozoti kana ava kubasa ndo paanotanga kukubvunza kuti saka panyaya yawaitaura nezvayo nezuro, saka urikuda kuti ndinge ndichizoita sei. Tobva tazotanga kunetsana pari pafoni, nekuti kutaura pafoni nekutaura live one on one zvinhu zvakatosiyana. Saka ndinongogara ndichingomudza kuti dzimwe nyaya hadzidi pafoni, asi apa ndava kuda kumubvunza ini kuti saka ndo zvamaronga here izvo zvamuri kurongerwa nehama dzenyu, munowirirana nazvo here? Ndozviita here, kana kuti ndinozoita sekunge ndiri munhu asina respect? Nekuti kuchechi kwedu tinokurudzirwa kuti tinofanira kurakidza varume vedu respect at all the times. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Nyaya yerespect iyi zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi makadii mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndakaroora mudzimai wangu. Mudzimai wangu uyu ane makore 22 years ekuberekwa. Ndakatobvisa mari mukoma. Pandakasangana naye ndainge ndava prepared, ndava ready kuchiroora manje. Mushure mekunge tadanana, handizivi kuti kushaya kwake respect inhau yekuti takangosangana here pama online social media. Takasangana paTikTok mushure mekunge ndangosanganawo nevidhio
bindu rake ainge achitamba hake, not kuti ainge achitamba zviya zvisina hunhu, aiwa zvingori normal. Ndokubva ndaenda kubox kwake ndikabva ndati muri seiko mama, akanditi ndiri bored. Ndokubva ndatanga kutaura zvedu, ndikabva ndamupfimba. Mushure mekunge ndamupfimba akabva achizobvuma, aiwa akauya kuno kuJoni tikagarisana mune zvakanaka. Ndingangoti respect, pandakaona kuti kamunhu aka akana respect. This was after ndabva muroora. Saka nerimwe zuva ndakati ndabva kubasa ndikabva ndati ko nai mai nana, ko mabike iko murume zvaabva kubasa zvamakangogara pakauchi muchiona zvenyu mamovies enyu, ko munoti murume wenyu achadyei? Akabva anditi mainana vako ndiani. Ndokubva atanga kupopota paya, tikabva tatotanga kutonetsana. Ndo musi wandingangoti takatanga kunetsana inini nemudzimai wangu. Ipapo kusvika pari nhasi munhu wandava kuona kuti haana respect. Mazuva aakauya kunoku kuJoni aiwanzokuti makuseniseni aimuka obva atanga kundigadzirirawo zvekuti ndinge ndichizokwanisa kuzonodya kubasa. Pari zvino mukomanashi ndinototi ilaki kana akandigadzirirawo zvekudya zvandinozonodyawo ndava kubasa. Dzimwe nguva kana ndikakomplaina, iye zvaanongoita ndezvekuti usiku paya anoti kana abika anobva achizongondipakurira, in which hazvizoite zvinhu zvandinogara ndichimuudza kuti hazviiteka kuti unge uchiti chikafu chaunenge wabika usiku riri kana sadza obva wazoexpecta kuti sadza iroro ndo randinofanira kuti ndige ndichizoenda naro kubasa, rinodawo kuti ringe richibikwa ari makuseni, because kana watoita saizvozvo chinenge chatovawo chimunyaka naidhiya. Ndinozama kutaura naye nedzimwewo nzira idzo dzandakadzidziswa namukoma wangu vachinditi zvimwe kuda munin'ina mudzimai wako iwewe unotaura naye uchita zvehasha. Vakadzi ava vanoda kuti kana uchitaura navo wotaura navo uri soft, wakapora. Ndinotombozama kuita zvose izvozvo, kutotaura naye dzimwe nguva ndichimuonesa but ndichitamba naye ndichitoita romance naye, but hii mukoma munhu uyu haatomborina kana respect zvachose. Ndoitawo sei kuti ange achindirespecta? Inhau yekuti iye achiri mudiki here, inhau yekuti haasati aziva kuti chii chinonzi marriage here. Ingawani variko wani vanonzi vakatoroorwa vatori kuma 18 years asi vakatomisa dzimba dzavo. Haatombonzwisisike munhu uyu. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava. Mucomment section vari kuchema neage, hanzi zvimwe kuda zviri kukonzereswa nekuti iye nezera rake asati ava kunzwisisa kuti chii chinonzi marriage. Ya pakaipa regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Mudzimai wangu iye anoshanda kubhekari, ininiwo ndinoitawo zvechivhenda makarimo mutauni muHarare umu. Saka mudzimai wangu iye ari kuramba kuti tinge tichibatsirana. Ndanga ndiine kaproject kandanga ndichida kuti tinge tichizoita kekupfuwa huku zvekare nenguruve, because vamwe avo vanogarawo mu area imomo matinogara vanoita zvekare zvekupfuwa huku zvekare nekupfuwa nguruve, ende ndikutona sekunge vari kutorarama life itori bo. Ininiwo ndiri kugara kudombo shava, saka titori nespace yakakura yekuti tinge tichita project racho iroro. Zvino mudzimai wangu iye ari kunditi it is a man's job, hanzi ibasa rako iwewe semurume kuti unge uchiunganidza mari. Kana waunganidza mari then wobva wachizotanga maprojects ako. Iwewe ita maprojects ako, inini ndiite zvandinenge ndichinzwa kuda nemari yangu. Saka mudzimai wangu anoti kana akatambira anofonera amai vake. Amai vake vanobva vauya vanotorara kumba kwedu, even though tichigara in the same village. Zvino vanozotanga kuronga. Dzimwe nguva ndinozobuda zvangu mukitchen umo matinenge takagara, iye anongoisa mari yake patafura orakidza amai vake kuti mama, iyi ndiyo mari yandawana, ndo mari yangu yepay yandapiwa. Saka ivo amai vake vanobva vachizotanga kuronga nemwana wavo. Mazuva ekutanga ndaingoignowawo, uye zvekare ndakatombozamawo kuti ndige ndichiparticipata. Vaiti kana vachironga mukoma, ndaiti kana ndikapawo opinion yangu, vose vari vaviri vaibva vanyarara.
dzimwe nguva vaibva vazototanga kutotaura dzimwe nyaya kuzonosvika hangu ndichizobuda vobva vachizotanga kuronga. Zvino zvinoitawo here naye mhuri yeZimbabwe kuti kana uine mwana wako anenge akaroorwa musi uyo waanenge achiti ndiwo musi waapiwa mari yake yepay, iwe wobva wazouya kuzorara pamba pemukuwasha wakarindira mari yacho iyoyo yepay. Saka ndikudawo kubvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti zvinoita here? Kana mukaposta nyaya yangu mukoma ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ngatizamei kuti tinge tichitaurawo navo mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe, regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndinonzwa kudhiniwa, kusvotewa zvekuti ndava kutofunga hangu kutsvakawo chikomba changu. Before people judge me, izvo ndo zviri kuitika mumarriage mangu. Ininiwo ndiri munhu wekuti I am an introvert, handifariri kungoenda out. Saka ndakabva ndazoudza murume wangu kuti handidi kuti ange achienda kunonwira doro kubhawa. I prefer kuti ange achitenga doro rake. Even inini kana kutomutengera, dzimwe nguva ndikatopinda mutown ndinomutengera doro rake, then ndobva ndazoriisa mufridge. He can drink whenever he wants. Kana achida kuita braai, ndakamuudza kuti shamwari dzako dzinouya, then mobva maita braai panapa. Iyi ndakatozviparira mukoma. Apa inini handifarire kungoti pamba pange pachingogara pakangoungana vanhu. I'm that type of a person. Please do not get me wrong. Handina hutsinye, handina munhu wandinoitira hutsinye, but I like it when I am alone with my husband and my kids without any other person apart from my relatives nehama dzake. Aiwa, kana kuri kunzi dzinenge dziri hama dzake ndinenge ndisina basa nazvo hangu, but pane rimwe zishamwari remurume wangu iro rinongogara riri pamba. Handichazivi kuti ndoitawo sei. Ndakarivenga zimurume iroro. Rinongoti kana rikangofunga kuona bhora rinosiya kuona bhora kumba kwaro rouya. Dzimwe nguva mukomanashi iniwo ndinozongoita mamudhu. Murume wangu anobva azonditevera kubedroom, but iye semunhu mukuru anofanira kuti ange achiona kuti kana vanhu vandisiya mudining mavo vachienda kunorara, zvinoreva kuti vanenge vava kuda kuti ndinge ndichienda. Mukomanashi ndinonzwa kuiritatwa, kufinikana, because anoti kana asara kudining ikoko achiona bhora kudaro anenge achiita noise apa achinwa doro kuita sekunge mumba make. Zvino chinozondibhowa anozoti kana apinda mutoilet, shuwa munhu kana uri mutoilet usiri mumba mako unoitawo zvinhu zvine hunhu. Zvino unoti kana achiita weti kudaro dzimwe nguva anenge oburitsa mweya zviya zvekuti noise yega yega mabhuru aanenge achiita. Mukoma iniwo handichazivi kuti ndoita sei. Ndohurira murume here nekuda kwezishamwari rake iyewo murume wangu ameno kuti akapihwei neshamwari yake iyoyo, because kunyange ndikamuonesa zvinenge kuti inini I don't like it kuti friend yako anouya panapa ogara kusvika kana kuma1 achingoona bhora chete. Hakusi kunzi munhu uyu wandiri kutaura nezvake munhu anotambura, no, munhu anotoriwo nekalife kakatonaka, atoriwo nemari kutotidarika isusu. Saka chaanovavarira pamba pangu kunze kwekuti ange achienda kunoonawo bhora kumba kwake nemhuri yake, achiita mabhuru acho iwawo ari kumba kwake, noti pamba pangu. So handizivi kuti ndozvifambisa sei. Nyaya iyi ndakatomboisvitsawo kuna vamwene vangu. Zvino ivo vanorakidza sekunge vanotya mwana wavo, because havana kana kumbogara vakataura naye nezvayo nyaya iyi, vakangotsenga mumuromo. Saka ndikudawo help kubva kumhuri yeZimbabwe. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu hanzi ukaona washanyira vanhu ivavo ukaona vakusiya uri wega mudining, ziva kuti vanenge vava kuda kuti unge uchizvisudurudza, unge uchingoonekwa woti ndava kuenda. Zvino iye hanzi anosvika kuma1 AM ari ega ari mudining achiona bhora achiita noise. Pakaipa. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi murume wangu ari kuda kuroora mwana walandlord.
saka murume wangu iye akauya kunoku kuSouth Africa a very long time ago, tichangobva mukumitisana. Murume wangu akabva apiwa mari nababa vake, akabva anzi tevera mukoma wako kuJoni nekuti wakura wava nemukadzi iwe, ndokubva achizouya kuno kuSouth Africa. Saka paakauya kunoku akabva achizotanga kuwirirana nalandlord vake ivavo, saka vakatombozama kuda kumutoresa chitupa asi zvikaramba. Saka now iye ari kuti akataura navo zvechokwadi, vakatondidaidza tikatogara pasi tose, vakati ivo vanomuona sekunge mwana wangu because murume wangu akavabatsira chaizvo. Paakauya kunoku iye anoitawo zvekuprofita. Mwana wavo umwe ainge achipenga mukomana, ainge ari musoja. Iye anoti hanzi akabva achizonzwirwa godo nevamwe vemulocation imomo kuti atobudirira, ndokubva achizoroyiwa akabva achizotanga kupenga. Murume wangu akabva achizomubetsera zvekare, achibetserwa noumwe muprofita waainge achiwirirana naye. Kutaura kudai so mwana walandlord wedu anotoshanda atori nebasa rakanaka uye zvekare atovawo nemhuri yake, ndokusaka vachimufarira zvisingaiti. Kunyange iye mwana wacho walandlord akatopa murume wangu motikari. Iyi motikari takaipiwa mainge muri muna 2016, motikari yaainge akamboshandisa before, ndo motikari yatinoshandisa kusvika pari nhasi. Saka vakagara neni pasi vakabva vati vanoda kuti murume wangu ange achiita chitupa chemuno muSouth Africa, sezvo inini nemurume wangu tisina kuchata legally. My husband is supposed to get married to their daughter. Ane mwana hake, haana kana kumbogara akaroorwa. Saka ndiri kutya manje, should I allow it? Nekuti vanofanira kuzoita sekunge vanodanana. Ivo vakati zvinenge zviri nyore because mwana uyu iye ndiye anogara pamba ipapo patinogara, saka ndiye caretaker wedu. Saka zvinongoita sekunge vanhu vanogara vose. Should I allow it? Vanhu ava havazotange kuonana nerweseri here because dzimwe nguva vanofanira kuti vange vachizotora maselfie vari vose kana kutohagana zvekare nemuchato wacho iwoyo uchaitwa. Vanotofanira kutoti vange vachizokisana kunyange zvavo vachazochata kuri kucourt. Should I allow it? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section, kana varikowo vakambozviita kunze uku, kana makamboitawo mamarriages acho iwawo. You can come to my inbox and then you tell me your own side of the story kuti zvinoita here kana kuti hazviite, kana kungotibatsira zvekare mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana chinongondirwadza ndechekuti mudzimai wangu patainge tichiri kuZimbabwe ainge ari munhu ainge aine hunhu achiteerera, but kubva zvatakazouya kuno kuSouth Africa mudzimai wangu iye haachatombondicheki zvachose. Iye mudzimai wangu anongogara ari kumaclubs, zviya zvinongoitwa nemaslay queen ndo zvava kuitwa nemudzimai wangu. Haatodi kuti vanhu vange vachizviziva kuti akaroorwa mukoma, ende handizivi kuti akasondiposta paFacebook pake rini. Mamwe mapictures mamwe awo ainge akamboisa paFacebook pake ose akamaita private. Evana mukoma, any proof yekuti iye ane vana zvekare ane murume, there is no proof paFacebook. Saka handichaziviwo kuti ndoitawo sei. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So inini nemudzimai wangu my ex-wife tava ne 10 years kubva zvatakarambana. Saka takangoti tarambana iye ndokubva achizoenda kuSouth Africa, inini ndiri kunoku kuZimbabwe. Saka akatombopindawo mumarriage 2 times, then akabva achizondifonerana nerimwe zuva akabva ati ainge achida kuti tinge tichitaura. This was after so many years kubva zvaainge akandibloka, neniwo ndainge ndakamubloka paWhatsApp. Akabva anditi ndinokumbira kuti munge muchindi unblocker because ndikuda kutaura nemi. So I then unblocked ye kuWhatsApp, ndokubva tachizotanga kutaura. Ndakamubvunza kuti ko kwainge kwakanaka here. Saka iye ari kuda kuti ndinge ndichisiya basa
kunoku kuZimbabwe ndimutevere ikoko kuSouth Africa. Iye akangondibudirawo pachena akati, iye murume wangu, there is no need yekuti ndinge ndichiita pride. Pandakauya kunoku hongu tainge takatadzirana tikarambana, zvimwe kuda yainge iri nhau yekuti iwewewo wainge usati wava machuwa neniwo ndainge ndisati ndava machuwa. Zvandakauyawo kunoku ndakambozamawo kupinda mumarriage but zviri kuramba. Zvimwe kuda ndiwe wakagara wakatongonzi ndiwe unofanira kuti unge uchizova murume wangu kweupenyu hwangu hwose. Ko zvanga zvakaipeiko kuti munge muchisiya basa muuye kunoku so that tinge tichitangidza zvekare sezvaunongoona kuti pavarume vose avo vandakagara navo hapana wandiine mwana naye zvekuti tinokwanisa kuzonetsana. Vana vandiinavo vana vandakangoita newe chete. Saka muri yeZimbabwe ndikudawo kubvunza kubva kwamuri kuti zvinoitawo here. Akanditumidzira ma-HIV results ake, iniwo I am HIV negative. Kubva zvandakasiyana naye mukadzi wangu uyu ndaingoitawo hangu zvema-girlfriends but ndainge ndakazviudza kuti handichadi zvekare kugara nemunhukadzi. So what are the disadvantages dzekuti mushure mekunge mukadzi ambopinda mumamarriages maviri after 10 years wobva wachizotanga kugara naye? Haazondikompei here nevarume avo vaakambogara navo zvekare pakati apa kuti haana here vamwe varume avo vaainge achirara navo? Saka ipapo ndo pandiri kungotya kuti zvimwe kuda mukadzi uyu ndinokwanisa kungodzokera hangu kwaari, but after that ndobva ndachizongotanga kungomusema kuti saka munhu uyu akarara nevarume vangani. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Mazvinzwa ka vanhukadzi kuti ivo mukoma ava vari kuti ndo zvinokwanisa kuzoita kuti vange vachizosema ex-wife yavo, kungovatarisa amai guru vaya vobva vangoti asi munhu yeyuyu akapinda mumarriage 2 times, ko pakati apa ainge achirara nevarume vangani? Hei, pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikewo chitupa changu. Mukoma Nash, ininiwo ndakaoneswawo chitsvuku neumwe mukadzi uyo wandakasanganawo naye. Mukadzi uyu mukoma ainge auya kuzoshanyirawo hama yake kunoku kuUK. Zvino zvakazoitika mukoma, isusuwo nekudawo ava vakadzi vanenge vaine magood body shape, akatondiudza kutoti kumusha uko ainge akasiya murume wake but they were just married customary marriage. Ndikabva ndati ndazviwanira hangu fresh from Zim. Mukoma takabva tatanga kudanana, ndaimuda kani, ainge aine rimwe cave rainge richindifadza chaizvo ende ndainge ndichidada naye. Nekukasika ndakabva ndachizoita kuti ange achizokwanisa kuwana mapapers. Akandionesa chimoto mukadzi uyu. The day raakandiudza kuti she wanted divorce mukoma, ndipo pandakaona kuti pana pandashandisiwa. Akandishandisa mukadzi uyu. Vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo variko kumhiri kwemakungwa. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Kana kuri kunziwo ndo zvinenge zvakaitika kwauri mushure mekunge wabatsirawo murume kana kuti mukadzi uyo wawakaunza kumhiri kwemakungwa ndokubva achizokupandukira, you can come with your story to my inbox. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Upenyu hwatiri kuraramawo tiri kuno kuSouth Africa hwakaoma, asi murume wangu munhu wekuti iye ane pride. Mukoma, tinosvika pakuomerwa neupenyu zvekuti tinongoseva sadza rakadaro without anything, zvinhu zvakaoma, but iye he is refusing to move back to Zimbabwe. Vabereki vake vane prazi, vari kuti dzokai vanangu, munge muchigara zvenyu kuprazi uko, moita zvamunenge muchidzwa kuda. Imba kana muchida ndinokwanisa kukuvakirai, chingava chiri 2 rooms, mobva matangidza upenyu kurarama. Saka mukoma Nashi, murume wangu iye ari kuramba. The reason as to why ari kuramba iniwo handichazivi, but pari zvino mukoma Nashi ndanga ndazviudza kuti zviri nani kuti ndinge ndichingodzokera hangu kuZimbabwe ndobva ndanogara hangu nevana kuprazi ikoko kwevabereki vake, but iye akati kwandiri kana
uchida kuona kuti inini ndiri munhu anopenga, dzokera ikoko uri wega. Ziva kuti musi waunodzokera ikoko kuZimbabwe uri wega unenge usisiri mukadzi wangu, saka handichaziviwo kuti ndoita sei. Ndibetsereiwo mhuri yeZimbabwe, kana mukandibatsira ndingafara kwazvo, uye zvekare mundiudzewo mukoma pamunenge maposta ndikwanisewo kuzonzwawo nyaya yangu nekuzotevererawo mucomment section ndichionawo nekunzwawo miono yevamwe. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi kana uchida kuona kuti ndinopenga dzokera kuZimbabwe uri wega, ndopa uchaona kuti handina kukwana. Iko kuZimbabwe kwacho unenge uchidzokera kunoitei uchisiya murume kunoko. Aya vahanzvadzi, imi michitongoitei zvivindi, as long as muri kuenda muchinogara paprazi pevabereki vake, ini ndinoona sekunge zvitongori nani, because iyewo semurume obvious anenge aine pride yekuti pandinodzokera kuZimbabwe anenge aine matargets ake. Zvimwe kuda anenge akazviudza kuti ndinofanira kudzokera kuZimbabwe ndiine motikari yangu, uye zvekare ndinofanira kuzodzokera kuZimbabwe ndiine mari. Asi semunhurume akaona sekunge maplans ake anenge asina kuzobudirira, ndipo apo paanobva achizongozviudza kuti no, ndichangoramba ndichingoshingirira, nepamwe pekuti zvinenge zvisingacha make sense kuti urambe uchingoshingirira, but as a man because of pride unongoramba wakangobatirira pazviri zvinhu zvacho izvozvo zvaunenge uchifungidzira kuti ndo zvichakwanisa kuzoita kuti unge uchizobudirira. Asi ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Ndakidzaiti vataenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndikuraramawo nemurume wangu tiri kunokuwo kumhiri kwemakungwa. Saka murume wangu mukoma Nashi ainge ari munhu ainge atori right achinamata, but chandakazodzidza ndechekuti murume kana asati aita mari dzimwe nguva nemaoptions anozviita sekunge anenge ari mutsvene. Takazoti tava kuno kumhiri kwemakungwa mukoma, zvakangotanga so slowly. Ndainge ndava kungoona mufoni memurume wangu makazara mavideos ebonde, but ari evakadzi varungu vachiita strip dancing. Ko ndaigozivei kuti murume wangu iye ndizvo zvaainge ava kuita, zvekuenda achinoona mastrippers, and addiction yake iri kumastrippers ava veganda jena vari varungu. Saka akazondihurira neumwe murungu, ndokubva ndafind out ko chekuita painge pasina mukoma. Murungu yayo akatondiudza cash talk kuti murume wako iye anondida ende iyewo anondifadza pabonde, but vakazongorambana zvavo. Mukoma ndakamuregerera murume wangu, but now I can see kuti murume wangu anondicompare nevarungu. Iye anoti vakadzi vechirungu vanoziva chinonzi romance. Anotarisira kuti ndinge ndichimuita zvimwe izvo zvaanorakidza kuti ndo zvaiitwa nemukadzi waakambodanana naye. Zvino ndoitawo sei? Murume wangu munhu ane hasha, ane short temper. Kana kuri kunzi ndikamuudza kuti izvozvo handizvikwanisi, anobva aramwa zvekutoramwa mukoma, zvekuti ndini ndinozototanga kutoti 1 kumunyengerera. Hei, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Hii zvakangooma hazvo, vedu wemukoma avo vakajaidzwa. Hanzi vanoramwa mushure mekunge varamwa, ndini ndinozototanga kutoti 1 kuvanyengerera. Zvirikowo here izvozvo? Let us try to speak with him in the comment section. Rekidzaiti vataenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma Nashi yakamira sekudai so. Ininiwo ndinoda kureururawo kuti nemudzimai wangu, even though tichiri takagara tose, but mukoma Nashi takatoudzana kuti there is no love anymore between me and her. Tangogarira zvedu vana. Asi confession yangu mukoma ndeye kuti inini chakazokonzeresa kuti ndinge ndichizosvika pakuzova munhu ainge ari very cold towards her own wife, it was because of zvimwewo zvandinoita in secret. Patakauyawo kunoku kumhiri kwemakungwa mukoma, ndaisatozivawo kutoti ndinokwanisa kutofila umwe munhurume. Zvino nerimwe zuva ndakati ndiri kubasa, pane umwe murungu uyo akazongonditevera kutoilet. Murungu uyo akati anditevera, mukoma akabva andimbundikira kwava kundibata sikarudzi yangu, akabva atanga
kundiyamwa ende ndakashaya kuti ndoita sei nekuti ndaitonzwa mafeelings ndokubva tatanga kudanana nemurume uya. Saka murume iyeye ndiye akazondiparadzira marriage yangu softly because ainge ava kungondinzwira shanje at all the times. Aitoti handidi kuti unge uchirara nemudzimai wako kudzamara inini nemudzimai wangu tava kusatorara zvachose because iyewo mudzimai wangu akabva angobhoeka nawo neni ndokubva tazongova vanhu vekuti tainge tava kungogara tichingonetsana, but mukunonetsana kwedu tikazviudza kuti tainge tisingadi kuti vana vange vachizviona kuti vabereki vavo vanogara vachingonetsana. Saka mukomanashi mudzimai wangu iyewo ane bedroom rake neniwo ndine bedroom rangu, but vana havazvizivi. Vana vanotongofungidzira kuti dzimwe nguva mama vanenge vachishanda kana kuti dedi vanenge vachishanda, ndokusaka mama vachizoenda kunorara mune rimwe bedroom. Kusvika rinhiko tichiita zvinhu zvakadai nhai mukoma? Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi kusvika rinhiko tichiraramisana sekunge vanhu vasina kuzvara vose vana, yet tiine vana vatakazvara tose. Ngativabatsirei mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi, I think mhosvawo yandakapara imhosva yekuti ndakatendedza murume wangu kuti ange achiita zvaanoda. Now it is getting out of hand. Ininiwo mukoma, vabereki vangu vakauya kuno kundichiriwo mwana mudiki. USA is my home. It is my home mukomanashi. Iye ari kuda kuti tinge tichizodzokera kuZimbabwe, but iye anotaura achiti if we go back home kana tikaona sekunge zvinhu zvinenge zviri bore, then we can live permanently there, in which ndakamuudza kuti that one my dear, forget and smile. Pandakakanganisa, I think ndeapo paakandiudza kuti ainge aine imwe channel yaainge achitevedzera iyo inoteverera nekuinterviewa vanhu avo vanenge varelocata kubva kumhiri kwemakungwa vobva vachizoenda kuZimbabwe and then they build nice homes. Saka aigara achingondirakidza mavideos in which I was not interested. Saka akazondiudza kuti ainge achida kuti tinge tichitengawo plot kuZimbabwe but kwavo manje. Ndakabva ndachizoti it is okay, ndokubva taunganidza mari tikatenga plot redu. Saka takabva tachizovaka uye zvekare tine vashandi, titori nekaproject kedu katinotoita paplot ipapo, but inini I'm not interested. Yes, a project we might do kungopushawo hangu nguva, but mukomana ashirikaindiseke inini zvangu I'm not interested in all of that. Saka iye ari kuti patiri kudzokera kumusha tiri kufanira kuti tinge tichizongoona kuti kuZimbabwe kunogarika here. Naimi vari kuZimbabwe kunogarika here. Inini ndajairawo a soft life mukoma, because kunokuwo vabereki vangu ivovo vane mabusinesses avo avakatanga kungoshandawo zvangu, but vabereki vangu vane nhaka yavo yavakandisira. ZvekuZimbabwe ndanga ndisitomborina kana tarisiro nazvo kana mama vakatoshamisika pandakavaudza kuti tiri kutenga plot, tiri kuvaka musha. Yes, indeed we have a beautiful home that we built, but ndakamuudza kuti do you know kuti even though takavaka zimba rakanaka ikoko kumaruzeva, but pachazongoita padongo pamba ipapo because vana vandakazvara inini never think kuti vachazodzokera kumusha vonorarama chivillage lifestyle. Mukoma, handisi munhu ane pride, but inini ndiri munhu anonzi mafira kureva, ende zvandinenge ndataura ndinenge ndatotaura, handina mareverse deal, ndo zvanditongori. Ameno mukomanashi, if I am wrong you can tell me, but izvi zvekuti we leave America behind then tobva tadzokera kuZimbabwe kwakatizwa nevabereki vedu vachiuya kunoko. Handiti chakazoita kuti tinge tichizosangana yainge iri nhau yekuti vabereki vedu vakatiza nhamo. Saka nhamo yakatizwa nevabereki vedu, nhamo iyoyo ichiriko, and it is even worse than nhamo yakatizwa nevabereki vedu. Ari kuda kuti tidzokere kunhamo ikoko, in which I don't think kuti I am comfortable doing that. Apologies kana ndine vandinenge ndatadzira, you can just forgive me, but I just want other people to help me to understand. Avowo vakabvawo kunoku kuAmerica, to be specific, vakadzokera kuZimbabwe for good. Kana variko vanokwanisa kungondiudzawo mucomment section kuti how are you surviving guys, considering that you are moving from a first world country and then you are going to a third world country. How did you adapt?
vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi, how did you adapt? Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section vahanzvadzi vedu ava. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi, makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndine nyaya iyo yandiinayo. Ndinotodawo kutoti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Inini nemudzimai wangu tiri tose kunoku kumhiri kwemakungwa, but pane zvimwe zvakamboitika kumashure uko zvokuti nanhasi uno zvichiri kundirwadza. Handizive kuti ndoita sei. Should I speak with him so that bundu iro riri pamwoyo pangu zvimwe kuda rinokwanisa kuzoserera, because I feel so much pain. Saka zvakaitika mukomana chindi zvokudai so. Ininiwo ndakati ndaita mari, mudzimai wangu akabva achizowana mukana wekuti ange achiendawo kumhiri kwemakungwa. So at that time ndainge ndiri munhu ainge achiitawo zvokungwavha, but mari ndaibata. Ndainge ndawanawo mukoto wemadiamonds, saka ndaishandirawo umwe munhu mukuru. Vanhu vanoitawo zvematongerwo enyika vanenge vasingadi kuzivikanwa kuti ivo ndivo vanenge vachitenga diamond racho iroro, saka vanongotsvakawo vamwe vanhu vekuti vanenge vachizoenda mufield vachinotenga zvicherwa zvenyika, then vobva vachizozvitengesa. chavanenge vachingoda imari. Ende inini ndainge ndakapiwawo mvumiro yekuti kana ukashandisa mari yangu unokwanisa kumboitenderedza zvako, but musi wandinenge ndichida mari iyoyo, kana kuri kunzi unenge uine kana 100,000 US yangu, musi wandinoti musi wakati kana kuti at the end of the month ndiri kuda kuzoshandisa 100,000 US yaiya yauinayo, ndinofanira kuti ndige ndichizoiwana without any excuses. Saka ndo maitiro andakaita mari. Ndakaita mari mukomanasha. Saka vabereki vangu vakazondikurudzira kuti ndinge ndichizosiya mukadzi wangu achiuya kunoku kumhiri kwemakungwa. Vakanditi iye sezvo ari iye ane mukana wekuti anokwanisa kutanga aenda kumhiri kwemakungwa, then iwewe uzomutevera, nekuti izvi zvamuri kuita izvi mari dzacho dzimwe dzacho hamuna kana mabank account, dzingori mari dzinenge dzichingogara dziri mumba. Saka kuzobudirira kwako kunoti netsei. Zviri nani kana mukadzi wako akaenda kumhiri kwemakungwa wozotevera, then nemari dzose idzi dzamunenge muinadzo mochizotanga zvino makambani, so that munge muchizokwanisa kuzochengetedza upfumi hwacho ihwohwo. Ndokubva tachizowirirana nemudzimai wangu, asi mudzimai wangu mukoma, I think she was cheating on me apo paakauya kunoku kumhiri kwemakungwa, because ndaiti ndikamufonera especially usiku aisadavira macalls angu, and there was one day apo paakadavira call, but mukoma, I think ndakanzwa imwe movement yandisina kunzwisisa, because akadavira call akabva angoti sorry, ndokubva adropa call yacho iyoyo. She used to ignore me mukoma, zvekuti yainge ingoriwo nhau yekuti ndaiva munhu ainge aine mari, saka ndaingotiwo ndikabhoyekana ndobva ndangotsvakawo munhu wekufara naye, but ndine bundu riri pamwoyo pangu. I want to confront her, but how do I go about it? Ndoenda kuvanyai here kana kuti ndoita sei? Haisi nyaya yekuti ndakamboiudza umwe munhu, ndimi wekutotanga kutoudza nyaya iyi yakaitika pakati pangu nemukadzi wangu. Even my parents, they did not even know kuti mudzimai wangu ari kundi-ignore, haasi kutaura neni. Dzimwe nguva ndinomufonera pakati peusiku oita sekunge aanswer call iyoyo nemistake obva aidropa. Instead of her responding to me, aingoramba akati zii. Then she will come back to me after a couple of days, and aisatombokumbira ruregerero kana kuita sei. She will just remain quiet like that, achitoita sekunge panenge pasitomborina kana zvinenge zvaitika. Saka I just want to ask her, but handizivi kuti ndozvifambisawo sei. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi, makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Saka pano ndichiuyawo panapa ndikudawo kubvunza advice kubva kumhuri yeZimbabwe. Mukadzi wangu mukoma, pandakatanga kuona kuti mukadzi wangu anenge anoti netsei, even though tainge takasangana mugroup repa WhatsApp ndokubva tachizotanga kutaura, but ndakati iye auya kunoku ndikabva ndati unozviziva kuti takasangana pa WhatsApp, but it does not mean kuti handikudi, ndinokuda. Saka amai vangu ivo
vanoshandawo vanogarawo muno muSouth Africa. Takabva tachizoenda kumba kwainge kuchigara amai vangu, but amai vakabva vanditi uyu mukadzi uyu haana kana hunhu nekuda kwezvakaitikao ameno ivowo semunhu mukuru vanoti vane zvavakaonawo pamukadzi wangu. Saka nyaya iripo ndeyekuti mukadzi wangu iye haawirirani naamai vangu, ende ndakarwadziwa pane pamwe apo pandakambopa amai vangu mari akazviziva, mukoma akapopota. Asi kana vari amai vake mukoma vanotongoti kana vakangochema nzara chete anobva avatumidzira mari. Saka mukoma ndinodawo kubvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti ndoitawo sei naye mukadzi uyu. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, hanzi mudzimai wangu haafariri amai vangu. Zvakangoma hazvo vedu we. Kana kuri kunzi munenge muine nyaya yamunenge muchida kuti ndinge ndichizoiposta panapa iri yemadomestic issues, munokwanisa kuya kuinbox kwangu, then mobva machizondipa mamessages enyu ndobva ndachizomaposta panapa pachannel yedu. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.